Pane chitiko chinoitika chataona kuti aiwa vakomana ve the ruling party Zanu PF vonzi vakuda kuextenda makore ekutonga from 5 to 7 years. Pane this flyer riri kubuda panapa richitenderedzwa raburitswa nevakomana vekozwa muziva kuti machildren of Zimbabwe war veterans vari kuuya vachitaura masviko kuti beware pamusoro pechitiko ichi. Sandapinda mufull detail ravabuda vachiexpagurata muzara nhasi. Aiwa ndo pane kuti bosubscriber wolike woturn on the bell icon. Tipinda paende yekozwa nyora vachiti President ED will be at Magamba Vocational Training Center, Mutasa District in Manicaland on Thursday, the 7th of November 2024. The rally, which is being driven under the theme Youth Empowerment Drive, is intended at pushing his 2030 presidential term extension from 5 years to 7 years. Thomas Kamuda Tarapanapa will post this flyer and this post Yamurukona Yanzi Zanu PF Youth League Manicaland Province. His Excellency President E.D. Mnangagwa visit to Magamba Thursday. Full information at Anyora. But Taramashko, they've got their motive. Vantu vane mission yavari kufambira vachiti aiwa toda kuti since mutungamiri wenyika was supposed to be re-elected muna 2028 vada kuextenda it ive 7 years imu-extended to 2030 is their vision yavari kuona ndo yavari kufamba nayo vakomana. Mashoko ari kuda chitogwa panapa is they want to stick to the 2-term limit vachiti aiwa yes we going to stick vatikaextenda mayears akaenda to 7 vachivapusha to 2030. Mashoko anobuda chinogwa panapa aiwa nevakomana vekozwa vatiri kuona kuti aiwa intelligence system yavo ndo zvairi kutaura zvakabuda ichipenengura muzuva ranhasi. Tudze mavhunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa pinda comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.